Foya. Yozifoya ka haagone haagone kumira pamberi pedare claiming kuti mai vanzi muroyi. Mai ndo vangadai vakauya kuzoisa nyaya yavo mudare handiti foya ari witness. Mugere sei ndikatarisa age yamai avo mumusha munogara pigogo mogara bonizo une makore mangani nhai shamwari 43 kura wanzwa eh, ndoda kukura hausiri iwe ungati ukanzwa unzi eh, zvanzi zvakadai pana wouya kuti amai mamuchidzi zvakati hapana kwatiti handiti unopanzwiza hapana kwatinenge tichienda ndiwo wakutokonzera pandamoniya mumusha iwe ndiwe baba vakatarisirwa namai avo gogo avo ndiwe watove baba pauri ipapo otherwise murume wavo akafa kare variko baba vakacheika ndozviziva ndiwe watove baba pamusha ipapo handiti wakuenda iwe pekuti mai vauya manje ndiwe baba vavo vosvika kuti e mai pamamusipo apa pane mukadzi anga achiti muri muro hazviko hazviko isusu kuti vanhu kana wanga urwa mwana wako wabereka iwe akanopotera mumakumbo maamai ukaramba uchisumudza sumudza shangu unomukirwa ngozi namai yekunzi wakandirova iwe ushaya kuti ndepapi ndokuti paunoda kurova mwana uchazopedzesera waita zvimwe zvinhu zvokuvhayoreta marights amai vanga vachikusuwa iwewe iye zvino vakavasikwa havana kwavazvinzwira zvokuti vatukwa unzi muroyi hure kudii iwe wouya uchivaudza izvo ndiwo wakutonanga mai vako uroyi ndochivanhu zvachinotaura metukuto chivanhu kwedu ndozvachinotaura Haufanirwe kutaura zvinhu zvausingafanirwe kunge uchitaura kunze kwekunge munhu anga achituka mai vako achivatuka iwe uchinzwa. Handiti mai mobhadhara wakunofamba navo a vakatukwa ndichitonzwa kwete zvokuya zvovaudza kuti amai ko iwe zvawakanzi wakati mai veuyo ihure wonotora vake mai babanga vake mai vakafa Sabhuku dzakadai idzi idzi dzakadai idzi hadzidi kutakurwa nemi sabhuku mutuya nadzo kwamambo handiti ndimi munoti iwe bata huku unhingiringa iwe bata chakati unhingiringa muri uko because kana tikatarisa nyaya yakadai so muno matiri muno hapana anotipa statement yatinogona kunyora panapa kutaura nezve endai muyananise vanhu ava kumba Handiti manzwa sabhuku? Shuwa ndokumbirisa. Tikai tingaite matare kuno kwakawandirwa nedzisina basa. Handiti hakusi kukusorai. Munhu anenge ati toda kutoenda kwamambo sabhuku endei. Handiti muchikwekweretswa nekuti munhu anenge atsamwa but chaari kunotsamwira tikachitsvaga hachiko. Handiti mwana wenyu akauya kuti mai manga muchinzi chakati chenyu neni ndiye ari kutokuudzai ndiye ari kutokutukai saka ndakumbirisa endai muyananise mhuri yenyu kumba ndapedza nemi next coach next fomisa.